Nasuno tiri kuno kubindura izwira murkunzwa ndira Silvester tapfuma nei. Tiri mumugwagwa unonziwo kudza nai tiri pa number 506. Chatunza panapa inyaya yakanaka yekuti Mwari wakatiitira zvakanaka. Wakatipa vanakomana vatatu nguva imwe chete. Saka tiri pano kuti titaure nehama uye pamwe chete namai vevana ava. Tiri pano pamba pavo mubindura muchipadze. Makadi zvenyu amai triplets. Ti mototaura izwi renyu risumukire kuti vanhu vakunzwe handitika motombosumudza izwi. Good one. Nemakorokoto kai vanakomana? Aiwa ndiyedu tese. Vakauya rini vana? Musi wa 3 May. Musi wa 3 May? Yeah. Maizvi muziva here makamaenda kusikani here kuti mudzwe kuti vana vanai kana kuti vangani? Mari vanga vasina kuenda kusikana ndakatozozviona musi wekusununguka. Musantaura? Akomana ende vana ava ndevekutanga here kwamuri? Yeah. Mabva matanga nematriplets? Yeah. Hey. Aiwa makapenga tinotenda zvikuru kwazvo. Saka apa tiri kutaura zita renyu rizere nepamunogara mungatsanangurire vanhu vari kuona zvinezvi kuitira kuti panyaya yatoda kutaura vazive kuti ichokwadi uye vakada kuuya vanoziva pekukuwanai. Yes, tandi ruvara shechaire. Tinogara muna kudza 9506 muchipadze. Chimwe chingada kuziva ndichiri kuona kuti muchiri vezera rechidiki. Vamwe vangada kuziva kuti anzani ruvara shani makore mangani? 16. 16? Yeah. Aiwa tinotenda Mwari. Ko baba vanonzani uye vari kupi? Leonard Mayenza ari kusaimona. Tafunga kuti kachakuona mese muchibatsirana kubata vana. Kumbotsvaga kuti mabasa vakuenda kumaricho. Varomboenda kumaricho. Yeah. Right. Vamwe vatinawo panapa ndiani vari kurudyirwe nyama? Mai muna amai vangu. Handiti? Yeah. Amai nemakorokoto evana? Makorokoto ndedu tese. Handiti? Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tikangoti amai hazvibude paiko keshika zita renyu chaicherino. Ana Chisoni. Ana Chisoni. Aiwa tinotenda mama nevanakomana kavatatu vakakuvhakachira zukuru vatatu ava. Aiwa zukuru vatatu chipo chinobva kuna Mwari. Handiti? Tototenda Mwari kuti vakatigamuchidza chipo. Handiti? Chikuru kwazvo. Pamakazvinzwawo makaitawo seimi? Apa ndakazvinzwa ndakafara inazvo. Musantaura? Hamuna kutya? Handina kutya ndakatofara. Kuti zvinoitwa naMwari. Handiti? Aiwa tinotenda. Ko vari kuruboshwe rwenyu vari kuruboshwe rwaruvarashi? Ndiani? Vanonditete varuvarashi. Hanzvadzi murume wake. Saka tine timu yese panapa. Aiwa zvakanaka. Imimi tete pamakazvinzwawo kumhuri kwenyu makanzwawo sei imimi? Inini pandakazvigamuchirawo kuti ruvarashe abereka vana vatatu vakomana. Ndakanzwa kufara, ndakanzwa kusununguka zvisingaite. Chinhu chandakatanga kugamuchira chinhu chekuti ndakafara ndichiti baba vedu vamuka sezvo baba vakashaya. Aiwa ndakanzwa kufara zvokuti ndakamutenda Mwari kasingapere nechipo chevana nokuti hazviwanzoitika muupenyu. Saka nazvino ndichiri kungofara. Sezvo ichipo chikuru. Kumba kwenyu imimi matiseni minonzi chii? Mayenza. Kwamayenza hakuna matwins here? Matwins ariko kuna nabamkuru kwakaberekwa 2 vakomana ava tokura ndiva zvokuma 8 and 9. Okay. Pachibva matwins waya kwazouya manje matriplets. Kwazouya vana vatatu. Nababa kwenyu anofanira kupuwa mukombeka. Aiwa zveshuwa. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Imimi ndimi hanzvadzi yemurume handiti? Saka baba hanzvadzi yenyu ari kunzwawo sei? Hanzvadzi yangu akazvigamuchira nomufaro. Nazvino ari kutofara zvisingaite. Hanzvadzi yenyu hanzi ane 18 ka? Ane 18 ndizvozvo. Saka ndiri kuti anofanira kupuwa mukombe 18 abva atora mwana ane 16 abva aita matriplets. Vana vavo vatatu. Aiwa tinotenda Mwari. Saka muroora aita mbiri kauyu kumusha menyu? Muroora aita mbiri zvokuti tichatovavarira nepatinogona kuti tigotenda muroora. Handiti? Aiwa shuwa ini ndakuda kuti tatezvara vacho kuti ndichaje mombe. Izvozvo chaizvo. Handiti? Aiwa tinotenda. Tisati tataura nyaya yevana tonombotaura nyaya yenyu muri vaviri Ruvarashi nemurume wake. Makasanganawo? Kusaimona. Makasangana kuSimona? Iwe ndo watoenda kuSimona?
ndobva zvafamba sei ndoda kuinzwawo nyaya iyoyo mutoro wenhau anowanza naika chii chakaitika ndenge ndakaendaonoona mukoma mumhongo ikoko wandakasangana nemukomana anonzi lenadu ya ati vatangotanga kudana nawo hana ndobva dzaroverana ndobva mawirirana shuwa aiwa tinotenda saka murume wako unomudaka zvisingaiti aiwa tinotenda ko ungatichiitete vakagara pasaidi apa unofanira kutika mabhokisi aya hatisati ataura nyaya yevana hatimbotaurai uri muchipatara musi wacho zvakatanga sei vakadzi tinonzwa nzi anozosvika panguva yekuti takatanga kurwadziwa hatitangirei ipapo tichienda kumberi andatanga kurwadziwa ndiri kumbe ndengonzwa peini yemusana ndobva ndakaudza mama mama bvatora mota dzichita mumapasti 4 wandiperekedza kusvika kubindura hospital ndichisvika ndakagara almost 6 hours mumapasti 10 ndobva ndakatanga kusunungura aiwa tinotenda mwari pakusununguka apa vana vekutanga tiudzeka ndina zvandakanyanyonzwa kuti vanhu vanoti zvinorwadza but ina ndinonyanyonzwa kurwadziwa kwacho nekuti ndeyekutanga ndinyatsoziva kuti zvinorwadza zvikaita sei asiwo kuti operation aiwa tinotenda mwari asi hauna kubowa here uri muchipatara wozonzwa kuti manesi kanozombokukwatira vanhu vaiti iwa kurumidza nyore saka tati zvechiwa munhu anoda mombe hatidzokere kumashure zvishomanana ko pamazuva ekunge wakazvitakura aino kuti ndeyekutanga zvayo asi zvimwe zvinhu zvawainzwa zvaingoku kana kungonzi zvinonzi nhumbu kana nemunhu wani inonetsaka iwo zvamatambudziko awaisangana nawo panguva iyoyo ndeapi nyange zvazviri zvekutanga zvawaizotaurawo kana natete kuti zviri kudai titaure tinzwa hapana hangu zvandainzwa uri komuredi asi totenda mwari nekutiwo hapana macomplications kubva panguva dze9 manzi idzodzo uye nepakusununguka tinoona kuti ndimwari chaiye tinotenda zvikuru kwazvo saka iye zvinezvi ngatitaurei manje nyaya yevana mazita avo triplet 1 anonzi Takunda saka kana muchiti triplet 1 munoziva sei kuti ndeupi triplet 1 uyu aruko saka imi muri kuvaziva sei vakasiyana right tomboti pari zvinhu vakasiyana hatisida kunyanya varatidza zvedu papikicha nokuti mutemo hautitenderi asi vakasiyana sei munoona sei imi pazviso zvavo apa tiri kunyanyotarisa haiti yavo right muhombe kutanga kozoya uyu wechi2 anonzi Tinotenda akari pakati akadzvanywa nevamwe akabva ita chimiri mudiki saka triplet 1 matanzani anonzi Takunda ndobva kwauya ani manje triplet 2 anonzi Tinotenda ko triplet 3 anonzi Tawanda hatange Tinotenda Takunda Tinotenda Tawanda apa Tawanda apa ndo pane zita takawanda zvechiwa uye Tinotenda naTakunda aiwa mazita ndiani akafunga mazita ndimama aiwa tinotenda zvikuru kwazvo zvinotonzika musikana vana vekutanga anosunungukira kwamai vake aiwa saka zvakarongeka zviri panapa amadiwa vateereri muri kuona chirongwa chinechi tiri kubhindura muna kudzanai tina ruva rashe panapa akatiunzira chipo chevanakomana vatatu aiwa tichitendawo mwari kuti aiwa mwari wakaitira mhuri zvakanaka asi chatiri kuona panapa ndechekuti vana vatatu zvakatiomei kuti munhu unge uchikwanisa kuvachengeta ngatitangei panyaya yekutanga chinodyiwa nevana mukaka zvakamira sei pamukaka uri kuzvikwanisa sei mukaka wacho mushoma ndikutodawo rubatsiro pamukaka because mumazamu havasi kuguta vawandisa saka vari kutoramba vachichema nzara asi ndasvika nguva vakanyarara vandirespect aiwa tinotenda iye zvinezvi kumhuri yeZimbabwe toda kunzwa kuti rubatsiro rwamungada nekuti haizi nyore kuti vana vatatu vagone kuchengeteka hausi mukaka chete unodiwa regai titange natete varidzi vemhuri kuti vatiudzewo kuti
ndezvipi zvavanoona zvikwanisiro zvingadiwa kuti zvibatsire mhuri yevana vedu ava? Tingati chekutanga pamhuri chandakaona chiri kunyanyotiomera especially inhau yemukaka. Kuna mai mukaka wapazama usi kukwana. Tiri kuti takavavarira takatenga chinani chechigaba chikuita 3 days. Hachisi kana kuita nguva nokuti vana vakomana tinongovaziva nenhau yekudya, vanofarira kudya. Kechipiri panhau yezvipfeko zvedu, semunhu angasina kubvira aenda kuskani, tisina kuziva kuti mudumbu ndozvamuri, tanga takangotengawo preparation wo yaipindirana nemunhu wani. Saka sofa pazvipfeko zvinhu zvakatiomera, ipapo tingatokumbira futi rubatsiro. Namai vacho panhau yekuti semunhu ane vana vatatu anenge achida kudya padhuze kuti mukaka unyatsowanika mumazamu. Nezvekufuga ndofunga pavana vatatu apa tinenge tichida kuti vana pari zvino kuri kutonhora tichivanawo zvekuvafugidza kuti vasazowanawo kubatwa neflu kana iyo covid yacho yanetsai inogona kuvabata futi mai burikidza nechando ichocho. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvanga tichikumbira rubatsiro sezvo murume wacho ari kuraramawo nemunhu akuita zvemaricho zvokuti akanzwawo kuti uku kwane kabasa kakadai anobva amanyawo kuti tiwane kurarama. Aiwa, tinotenda tete. Matindi tete anuziya? Vanonzi Cecilia. Tete Cecilia. Aiwa, tinotenda, tiri kuzvinzwa tete Cecilia. Ruva racho zviri kutaura tete kaizvo vari kutaura zviri kudiwa. Pane zvimwe here zvavasiya zvaunofungidzirawo iwo saamai vechidiki? Zvakawanda usati wazviziva hako, asi zvimwe zvaunofungidzirawo futi kunze kwenyaya yemukaka yawataura nezvataura tete, pane zvimwe here? Ya, ndanchikumbira kuti nditsvagirewo pokugara, murume wangu atsvagirewo basa kuti ukwanise kuchengetawo vana. Uri panapa muri kugara muri kuroja? Pamba pamama. Pamba pamama. Alright. Aiwa, tinotenda mama atorojawo. Alright. Aiwa, panoratidza kuti panobva paita challenge chaiyo. And then regatende kuna amainini. Pane zvataura vamwe apa, pane zvamuri kuda here imimi kuwedzera? Tichitaura nemhuri yeZimbabwe yakatekeshera pasi rose, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuUnited Kingdom, kuSouth Africa, vamwe kuDubai uku vari kutiona nevese vari kuamurambinda muno muZimbabwe. Apa kana kuwedzera kana kutapudza chandonyanya kuchema ndechekuti vawanirwa pawo pokugara panenge pakavasunungukira. Iyo baba naamai vachikwanisa kuchengeta mhuri yavo vakaita sei pakasununguka. Murume akachiwanawo basa rekuti akwanise kuita sei kushanda, vachikwanisa kuchengetawo mhuri yavo nokuti apa achiri kungorarama nezvekuita maricho. Tinotenda zvikuru nemashoko akanaka hamuri kutsenera pekugara. Imwe nyaya yatingada kudzokera pairi mataura nyaya yekunatsosununguka, mvura inowanika here muno muchipadze kuti hembe dzevana ava dzinatsowatywa? Chero akasununguka kutaura anogona ngopindura pamubvunzo iwoyo kuti zvinhu zvigare zvakachena. Inobuda zvemadays, haibuda hayo every day. Inogona kutadza kubuda kana 3 days kana 4 days zvokuti ndotongo zvinhu zvevana tinenge chingochengetawo mazuva yayo 4 days 5 days, yakazouyawo musi wainowo yatowachawo, yakabudawo kubva kuseni kusvika kuma9 bva yaitoenda. Saka tichiri ipapo, musi wainobuda pane zvigubhu zvakakwana here zvekuti mungachereredza paino musi wainobudayo kuti igozonge iripo pamazuva atinenge tichitarisa kuti ichadzoka zvakati? Hapana, taitawanirwawo zvekucherera mvura kana zvimadhiramu zvokuti tokwanisa kucherera mvura tichiisa mvura imomo kuti mbatya dzevana dzigara dzakachena, vachigara wawane utano huri nani. Mambotaura nyaya yekuti zvipfeko zvavo, saka pazvipfeko apa tiri kuziva kuti mazuva ano kune manepi kana anzi madhaipa, saka anzi mapamba, mapamba zvakamira sei? Muri kushandisa chiimi? Zviripo ndezvipi? Pari zvino zvita ndishandisa zvese. Kana kusinawo mvura ndopanda ishandisa mapamba. Kana mvura ya musi wainobuda ndowapfekedzwa manepi sekunze kuri kutonhora, takapfeka pamba nogona kupindwa nechando. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Utano hwako ningirikini ruva rashi saamai, hapana here zvauri kunetsekana nazvo pamazuva iwaya kubva pawakasununguka vana? Aiwa, hapana. Hapana?
Tinotenda Mwari neutano unozaka ndiri kutopererwa nemashoko. Ndiri kupererwa nemashoko kuti aiwa mumwe anobva aitwa 1 obva aitwa kana operation zvozombonetsa mumashure mazvo asi tinotenda Mwari. Ngatiti mambotaura nenyaya yepamunogara muna Kudzanai. Kana pane vanhu vari kuda kukubatsirai vangakubatai sei? Uye phone number dzingashandiswa kuti vakubatei ndedzipi uye dziri muzita mani? Aiwa tikunomira. Halo? Mushe? Oh. Alright, ndiri kuuya. Tapa 15 minutes, kwasara 5 minutes autoconclude taupuwa ma phone numbers. Iripo sharp. Thanks. Kana rafunga kuti vamwe kuHarare kuti kudaidzirwa basa. Alright, aiwa pakanaka. Tobva tanozona yaupload takuHarare. Tanga takutaura nyaya phone number. Ndiani angatipa phone number inoshandiswa? Ndikunzwa kuti Ruvarashe pamwe chete naLeonard havasati vane phone number handiti? Pakati penyu ngatitarise nyaya yekuti zvapasina mafone numbers chikonzero chii usati wane foni yako Ruvarashe? Mari haisuwanika. Rinenge line netadhora ka? Foni yacho pandiwa handset wekuti uve nefoni yako handiti? Ko ningirikini zvinozodiwa zvikwanisiro nyaya yekuti kana wakutora kadhi panodiwa zvitupa. Tiri kuno kubhindura kako ndakambonzwa vamwe ndiri kurishinga vachiti ane 30 years asina mabirth certificate nechine zvitupa zvako zvakamira sei? Beti ndinaro chitupa ndoshandisa ndatora. Kuchitupa kunobhadharwa mari? Hausati wazvitsvagawo ka? Alright, aiwa unozobatsirwa nanatete ava kuitira kuti muve neline renyu refoni handiti? Asi hatimbotaurai zvefoni riripo. Foni iripo ndeyani uye inobuda paikokeshi yakabuditsa zita rekuti chii mobva maitaura? Pane phone number yangu inini inobuda paikokeshi inobuditsa kuti Cecilia Gopani. Number dzinoti 0778 909 005. Ndozokorora zvikare 0778 909 005. Aiwa apa muri tete hanzvadzi yemurume? Ndiri tete hanzvadzi yemurume. Aiwa tinotenda. Imi munogara pano here kana kuti mauya kuzongobatsirawo muchizoita sei? Zvakamira sei? Inini ndinogara pano. Tiri kuita tichibatsirana nokuti mai dzimwe nguva vanombobudawo vakanzwa kuti kune kuri kukohwa chibage vombomhanya kuti tiwane chibage chiupfu wokubikisa sadza kana muriwo bhozi sofa zvinhu zvacho zvakabva zvaita kunge vanava vakativinzira munyama. Zvinhu zvacho zvabva zvaoma. Aiwa zvinoitika inguva yakangoomawo zvayo. Hatingati hedu munyama asi inguva yakangoomera munhu wese. Pane zvimwe zvamamunoda kutaura here takutosvika pakuvhara? Phone number imwe kushandisa 0771 820 786 panobuda zita rakanzi Ana Chisoni. Vanove ndivo amainini govavoka? Handiti? Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Taitira panhamba idzodzi kuitira kuti panogona kufonwa mumwe anenge ambomanyawo kunobata tumabasa pauviri wedu hapashaike hwani padhuze. Naika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tinonamata kuti mhuri yeZimbabwe vanhu vane rudo. Imo muno muBindura tine vanhu vane zvinhu zvavo sekutaura kunoita. Tine mbinga dzedu dzemuno muBindura handiti? Tiri kutarisira vamwe vanenge vasina mbozvinzwa ndo zviripo asi tinotarisira kuti kubva muno muBindura muZimbabwe yese nevari kunze kwenyika vanogona kubatsira. Then kana kuri kuti pane varida kutumira mari, because kuna vamwe vanotumira mari vari kuWorld Remit kunze kwenyika uko neWorld Remit kana kuti nemukuru.com. Tingatrustana here kuti mazita atinganoshandisa anganotora mari ndeapi vanhu vese vachinzwa pano pachirongwa panapa? Kuti ane zenga achinotora mari yatumirwa kunze kwenyika ari ma-US tinoisa zita rani? Kana kuti vanhu vanoisa zita rani?
0771 820 786. dzokorora zita riri papo Ana Chisoni. chitupa chiripo here nekuti ikoko kunodiwa chitupa kana watumirwa mari Chiripo. handiti aiwa tinotenda zvikuru kwazvo maita basa tinonamata kuti Mwari akubatsirei, Mwari abatsire vana vamuri kubatsira ava, Ruvarashe naLeonard. Imi ndimotovadzidzisawo kuti vana vanochengetwa so, vanorerwa so, vanoita sei. Mwari waakuitirewo zvakanaka, asi kureva kuti zvamuri pano zvinhu zvenyu zvese zvakakuitirai zvakanaka, asi pane zvimwe zvamunotichemerawo muupenyu hwenyu. Saka tiri kunamatawo kuti aiwa pamuri kuitawo basa rekuchengeta vana vatakapuwa, zvipo zvatakapuwa naMwari izvi, Mwariwo akuitirewo zvakanaka. Ini ndinonzi Silvester Tafumanei, tinotenda zvikuru kwazvo. Tichazoti nekukura kwavo rimwe remazuva tozouya tichivaita sei, tichivaonawo mifananidzo yavo nemapikicha avo vaakutamba vachikambaira, tichiona kuti tinenge tasvika papi, nokuti rwato rwendo rwokusvika vatokura vapedza zvikoro vakumayunivhesiti vachingodaro. Saka hatingi ticharamba tichingouya tichizonzwa pamwe chete kuti zvine zvakamira sei. Ruvarashe, mashoko ako ekupedzisira, shuviro yako saamai vechidiki. Ndingoshuwirawo kuti tiwanewo pekugara tichengete vana, baba waone basa, ndozvikunyanyoshuwira. Handiti? Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo, maita basa. Thank you. Hama wadikano yemhuri inoda rubatsiro kubva kwamuri. Tinoziva muri vanhu vasingatinyadzise, muri vanhu vanobatsira vanhu vakawanda vatakauya navo panapa, mukavabatsira zvikaita. Zvipo zvakabva kuna Mwari izvi zvinodawo rubatsiro. Bhaibheri rinotaura kuti rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Tinotenda zvikuru kwazvo nekuona chirongwa chinechi. Nhamba madzinzwa ndidzo nhamba dzakanyorwawo zvekare paskrini pedu apa, uye ndo nhamba dzakanyorwawo zvekare paintro apo, dzamunokwanisa kunge muchifona muchitaura navo muchinzwisisa, uyewo nekupa zvamunokwanisa nazvo kupa, kana ingave mari, kana dzingave mbatya dzekupfeka, dzingave sipo dzekuwachisa, angave mabhaketsi ekuwachira, zvese izvozvo nemabhaketsi emvura ari kudiwa, mukabatsira mungaite zvinhu zvakanaka sezvinhu zvamunogara muchiita. Tinosangana zvakare mune chimwe chirongwa, zita ndinonzi Silvester Tafumanei, ndakamirira vese vekuSlyMedia, tinoti bye bye.